vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano pazim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Ndekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini ndiri murume uye zvekare ndine makore 37 years kuberekwa. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo ndiinayo. Confession yangu mukoma yakamira sekudai so: ndakadana nawo neumwe murungu uyu ndakadanana naye mushure mekunge ndaendawo kumhiri kwemakungwa. Ndakati ndaenda kuya ndipo apo patakabva tazotanga kudanana, like we met for the first time physically kune imwe restaurant. Ndokubva andiudza kuti ainge achindida. Ndakabva ndazodzoka kuSouth Africa ndokubva taramba tichingodanana. Aindida kani murungu uyu, akandiudza kuti iye ainge akanakirwa neni, achitonditi aigara achingoona mavideos evakadzi vanenge vachisika bonde nevarume vatema. Saka ndo yainge iri fantasy yake iyoyo. So she was very happy kuti she had found an authentic black guy. She then came to South Africa mukoma, and I really enjoyed. Ndokubva taenda kuCape Town, tikanogara kuCape Town kuya for almost a month tichigara kuhotel. She was the one who was footing the bill, but I showed her kuti kumuda ndainge ndichimuda, even though zvinhu zvainge zvakadzvanya, but I tried by all means kuti ndinge ndichimuspoila by the time that she was here in Africa. Akazodzokera kumhiri kwemakungwa mukoma, akabva azonditi paainge achazodzoka she wanted us to get married. Zvechokwadi mukoma. We then had our private wedding. Mukoma nashi ndipo apo patakabva tachizotanga kuprocessa mapapers angu ekuti ndinge ndichikwanisawo kuzoenda ikoko kumhiri kwemakungwa. When I arrived in her country, that was when I saw kuti the situation had slightly changed. We were sharing the apartment with one of her friend. Saka friend yacho yainge yava kuti pose apo mukadzi wangu paanenge asipo, then aitanga kundiitira maactions kuzosvika iniwo mukoma ndichizonokurirwa nemuyedzo ndokubva ndarara naye. Mushure mekunge ndarara naye ndipo apo paakabva azondiudza kuti ainge abatira pamuviri ndokubva azoita an abortion. Nyaya yavapo mukoma ndiye kudai so: inini mukadzi wangu ava kuzviziva kuti ndo zvakamboitika pakati pangu nefriend yake. So I don't know if she is punishing me kana kuti it is her fantasies, because so far tatova about 5 times tichiita ma-threesome nevakadzi vakasiyana siyana. So I really do not know if this is the life that I thought I'll be living. Shure mekunge ndauya kunoku kumhiri kwemakungwa, I never pictured myself ndichirarama upenyu hwakadai so. Ndodawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsirawo ipapo kuti ndo rudo rwacho here kana kuti I'm just being used nemukadzi uyu, because one on one sometimes anotondinyima bonde, but tinoti paya kana tichiita ma-threesome unotoona kutoti zveshua anenge achinakidzwa nekuita kwandinenge ndichiita bonde nevamwe vakadzi. Sometimes tinotoenda online tobva tatsvaka ma-escort, tobva tatotanga kutoita ma-threesome, and iye anowanzo kutsvaka vakadzi vanenge vari vechirungu. It was only once paakabhuka umwe mukadzi wekuChina, but the other times vainge vangori varungu. So I really do not know what else am I supposed to do. I want to tell her, but I am scared of her. Varungu vanopopota kani, ende vasiyana nevakadzi vedu ava vechiboy vekuti unokwanisa kumurova. Varungu, you have to know kuti it is a no-go area. Saka she is the one who is holding my life down, and I do not want to confront her. Please ndibatsireiwo mhuri yeZimbabwe. For how long can we go like this? Ndichisika bonde nevamwe vakadzi. Wangu mukadzi akatarisa ari busy achitambisa matoi. Ane mamwe matoi ekuti ndinoti kana ndikamuona achimashandisa mwoyo wangu unorwadza. Kana achioda matoi acho iwawo awo avanoti madildo, anoorder malast size chaiwo,
please ndibatsireiwo mhuri yeZimbabwe. Ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Pakaipa ngatizame kuti tinge tichitaura navo. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Ndiri musikana uye zvekare ndine makore 29 years ekuberekwa. I am facing a very difficult life. Mukoma, inini even though ndichimbowanawo varume vekuti vanenge vachitonzwa kuti vanoda kundiroora, but all of a sudden munhu uyauya anobva azongotanga kundiignore, in which zvinhu zvekuti zvinondirwadza. Nyaya yazondiunza pano inyaya yakaitika. This was last week. Musi wacho iwoyo ndainge ndisina kuenda kubasa. Mukoma, ndokubva ndatanga kuona zvangu movie, ndokubva ndazobatwa nehope. It was somewhere kuma past 12 mukoma. This was in the afternoon. Ndipo apo pandakabva ndatanga kurota. Ndakarota vainge vari bangukuru vangu. Zvinova zviri zvinhu zvekuti zvakandinetsa, because bangukuru ava mukoma handitombozivi kuti ndakapedzisira kuvaona rini, because ivona baba vangu havatombowirirani. As a matter of fact, havatomborina kana hama yavo imwe chete yavanowirirana nayo. So ndakabva ndati kubangukuru muri kutsvakei kuno? Vakabva vanditi iwe chingonyarara chete, nekuti ndauya kuti ndinge ndichizokupa mwana. Handiti uri kugara uchingofamba uchienda mumaprofita shungu dzako dziri dzekuti uri kuda mwana, saka ndauya kuti ndinge ndichizokupa mwana. Komanashi vakabva vachizokurura nhumbi dzavo. Mushure mekunge vakurura nhumbi dzavo, ndipo apo pavakabva vachitanga kuzorara neni kuita sekunge nditori mukadzi wavo. Apa ndainge ndichinetsana navo ndichiti aiwaka bangukuru, hazviiti. Zvingaita here kuti mungarara nemwana wenyu musikana, kunyange zvikanzi hamuchawirirani nababa vangu, but hazviitika kuti munge muchirara neni nekuti ndiri ropa renyu. But vakabva vanditi iwe nyarara, wazvinzwa, ndati ndauya pano kuzokupa mwana, kuitira kuti usazongoramba uchingofamba mumaprofita uchindikanganisira zvinhu zvangu nekuti uri kutsvaka mwana. Ndakakara ndakakuudza mani, ndakakuudza iwe kuti uri mukadzi wangu, saka why uri kuramba uchingofamba uchitsvaka vamwe varume? Uri kuda kuti ndinge ndichikuragidza sei kuti handidi kuti unge uchiroorwa? Kwamanachi vakapopota vachisika bonde neni kudaro, but ndiri kokope kudaro ndainzwa kuti pana pabonde randiri kuita rinonaka zvisingaiti. Handisati ndakamboita bonde rinonaka kudaro, kutaura yenyu chokwadi, even if people were to judge me, but ndakanakirwa zvekuti zvainge zvisina kana control. Ndipo apo pandakabva ndachizokaruka ndatongopepuka ndikati kuchii chiri kuitika? Kwamanachi ndakanyatsokunzwa kuti sikarudzi yemunhu yakatozvomorwa panguva iyoyo. Pandakamuka kutonzwa kuti kune chinhu chazvomorwa kusikarudzi kwangu uko, ndokubva ndatonzwa mafootsteps emunhu achitofamba. Kwava kutovhura door murumu yandinogara mukoma. Door racho rinoita noise zvisingaiti, rakatoita noise. Ndikatovhunduka ndikabva ndatoona kuti door iro randainge ndarara ndakakiya rainge risisina kukiwa mukoma. Makii ainge akatodonhera pasi. Ndakavhunduka chaizvo ndichida kunomuka mukoma. Ndo pandakabva ndatoona kuti ndainge ndakazara mbeu pamuromo wesikarudzi yangu, ende ndichinomuka zvakabva zvatoti hodyo. Ndikatoona zvinhu zvewhite kuita kunge maspams zvichitobuda musikarudzi yangu, ndichireva izvo kuti zveshuwa ndine munhu wandainge ndichitosika naye bonde. Saka kubva ipapo kusvika pari zvino mukoma, ndiyo nyaya iri kuramba ichingoitika kwandiri. Ndinorota bangukuru vangu, ende pose pandinovarota vanonyatsokuuya kwandiri vobva vatonditi ndakakuudza kuti ndoda kukupa mwana, handisi kuzokusiya kusvika wava nepamuviri. Dzimwe nguva ndinotorota mukoma ndatova nenhumbu yabangukuru, then kana ndarota kudaro ndipo apo pandinobva ndazovhunduka manje, ndobva ndati baba ndikuda kutovaudza mukoma. Pane umwe musi wandakamuka, it was somewhere kuma 4 am, mushure mekunge ndarota hope idzodzo dzakandivhundutsa dzekuti ndainge ndichirara nabangukuru.
ndakatanga kutsvaka foni yangu, ndichinotsvaka foni mukoma ndakaishaya, ndikabva ndachizoifonera nekamwe kambudzi. Foni iyi mukoma ndakatoinzwa ichitorira iri panze. Zvinova zviri zvinhu zvekuti zvakandinetsa kuti ko foni yandakatorara ndichitobaya-baya ndokubva ndatoisa pachaja, ko why is it yakazotanga kurira iri panze. Zveshuwa ndakamuka mukoma ndikabva ndatoona kutoti foni iyoyo yainge itori ne100% but yainge iri panze, yakatongoiswa pamusoro pechimwe chibhaketi. Zvazvo kuita sekunge painge patori nomwe munhu ainge achiishandisa, ndobva angosiya aigadzika pamusoro pebhaketi. Saka ndiwo mashura awo andiri kusangana nawo, uye zvekare ndinoroteswa ndichiudzwa nechimwe chimunhu chinenge chakangoshata zvimwe zvokuti unoshaya kunyatsokuziva kuti munhu akafa here kana kuti munhu mupenyu anorarama. Chimunhu ichocho chinotyisa mukoma. Saka pose pandinochirota chinobva chanditi kana ukangoudza baba vako sezvawainge uchida kuita musi uya wandakazoviga foni yako, manje baba vako ndikuda kuvauraya, havambonditorere nguva, ndakatovadyisa mishonga kudhara zvekuti ndinongoita kuti mishonga iyoyo yandakavadyisa iri mudumbu mavo inge ichizovauraya. Ini handidi kuti baba vangu vange vachifa. Ndava kutotya kana kutoenda kumaprofita kwacho, because umwe musi ndakatorota banguru vachindiseka vachinditi, manje ndikuda kukurakidza kuti maprofita iwawo awo aunotemba nawo haasi kana chinhu, wazvinzwa. Ndakabva ndafonerwa nomumwe muprofita uyo aigara achindibatsira. Mukomana chimuprofita uyo ndaisambomufungira kuti angazosvika pakundiita zvinhu zvakadaro. Ndakasvika kumba kwake mukoma, mudzimai wake ainge asipo, ndokubva anditi pinda mumba. So nekuda kwekuti tinoyera mutupo umwe chete, ndakangopinda paya. Mukomana achi ndakati ndichingonopinda, munhu kwava kundibata, achitondibata zviya zvokuti aida kutorara neni. Ndakabuda mumba make ndichitiza, akabva andituka, akabva ati ndokusaka risingaroorwi, ringagoroorwa sei nekuti rinotiza varume. So ndiyo nyaya yangu iyo mukoma. Ndikudawo kuti munge muchindiposterawo. Kana mukaposta nyaya yangu, please ndiziviseiwo, ndichange ndichizoteverera ndiri mucomment section. Zvinoita here kuti baba ndinge ndichivaudza, yet chidhoma chacho ichocho chandinorota chichitondiudza kuti kana ukangogara waudza baba vako, iwewe ndinovauraya chete baba vako. I do not want to lose my father, but at the same time I really want to get married. I am getting old by the day. All of my friends vatova nevana, vakaroorwa, vakatochata. Ko inini mukoma ndichazoroorwawo rini? Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Ndikedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira kudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Mukoma nanshi ininiwo ndakaenda kune imwe n'anga, handina hangu kuzokwanisa kuenderera mberi nekuromba kwandainge ndichida kuita. N'anga iyi mukoma yakatonditi ndoda kukurakidza kuti zvinhu zvandinoita ndezvechokwadi. Takabva tatoenda kupolice station ndokubva tanosainirana affidavit paya. Affidavit yatakasainirana yainge iri yekuti hanzi kana mishonga yangu ikasashanda, ndikuda kuti unge uchizova neproof yekuti ndinokudzosera mari yako. Takasainirana paya ndokubva tazodzokera kumba kwayo n'anga iya. N'anga iyi yakanditi mazai awa ari 7 andikuda kukupa anofanira kuti ange achizotsonya ose. Kana apera kuzvitsotsonya unofanira kuti unge uchizodzoka kwandiri ndokuzotanga kwauchaita kuita mari. Zuva rekutanga mukoma ndakabva ndatoona kutoti rimwe zai rainge ratotsonya, ndikabva ndaona kuti mainge matova nekamwe kanyoka, because mazai awa ndainge ndakamachengetera mune rimwe bhegi. Ndakangovhura ndokubva ndatoona nyoka mukoma. Nyoka iyi yainge yakangoreba kuenzana nechigunwe changu. Then zuva rechinumber 2 ndikabva ndaona mupurwa nenyoka. Then kwainge kwasara mamwe mazai 5. Then zuva rechinumber 3 ndakangoti ndichibva kubasa ndainzwa kuti painge paine chinhu
chainge chakandigara mumafudzi mangu umo ndichinzwa kutya uye zvekare nekuremerwa. Ndakangosvika kumba mukoma kana kugeza ndakatadza kugeza nekuda kwekuti ndainge ndichingonzwa kurukutika ndokubva ndarara. Ndingangoti it was somewhere kuma 7 p.m. ndakati ndamuka paya ndikati regai ndinge ndichidongorera mubhegi muya. Ndakamuka mukoma ndokubva ndaona kuti murumu mainge mava neumwe murume ainge arimo. Murume uyu chiso chake ndainge ndisingakwanise kuchiona zvakanaka because chainge chichipfungaira chiutsi. Ndokubva murume uya azondiudza kuti iye ainge ari sekuru vasekuru vakabereka baba vangu, uye zvekare ainge asingadi kuti ndinge ndichienderera mberi neizvo zvandainge ndichiita nekuti zvainge zvichazoparadza dzinza ravo. Vainge vakatsamwa vakarovera tsvimbo yavo pasi mukoma. Ndokubva ndatanga kunzwa zvinhu zviya zvainge zviri mubhegi zvakarakidza kuti zvose zvakanototonya same time. Zvainge zvongoti tsvi zvichichema. Ndakabuda mumba ndichitiza mukoma ndokubva ndazonorara kumba kwefrendi yangu. Mangwana acho pandakadzoka ndichinotarira mubhegi muya ndakabva ndaona kuti mainge musitomborina kana chainge chirimo. Ndokubva ndazoenda kumba kwen'anga iyaya ndikaiudza zvose zvainge zvakaitika. Yakabva yanditi saka unofanira kuti unge uchindibhadhara because ndakagara ndatokupa zvinhu zvangu, kana kuri kunzi hazvina kuwirirana neropa rako chindibhadhara. N'anga iyi ndakaibhadhara mari yainge ichikwana iyo kuita 8,000 but handina kukwanisa kuibhadhara mari yacho yose at the same time. Asi ndinoda kungotenda hangu Mwari kuti kunyange hazvo ndakazobhadhara mari yakawanda kudaro, ndakazotanga kuenda kuchurch. Mukomanashi, I am the first in our family to get married and to have a wedding. I am so proud of my achievements. What I want to tell people out there is urombwa huriko, ende zvechokwadi mukoma ukaenderera mberi nekuita zvaunenge uchida kuita zvehurombwa unotoparadza dzinza. Zvinhu zvose izvozvo mukoma, zvipuka izvozvo ndiudzei nhaimi ndainge ndichazozvipei. It's obvious they were going to demand blood, and whose blood? As for now, I am someone that is very prayerful and I never waste any day when it comes to prayer. The advantage yekuti kana ukamboita a spiritual encounter, you know what to do when you are praying. Unenge wasiyana nemunhu asina kumbogara akaita a spiritual encounter zvekuti anenge achingoita zinyeke when it comes to prayer. Mukoma, please post my own story. Ndiyo testimony yangu neconfession yangu. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. Hey, pakaipa. Hanzi mudzimai wangu handina kana kumbogara. Ndakamuudza mudzimai wangu. Strange things indeed they do happen in this world. Pakaipa. Yo.